Ini ndine nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakamitiswa ndichangopedza kunyora form 4, ndikabereka mwana wangu. Here comes the problem. Ndakatsvaga mari yekuda kuenda ku South Africa, ndokutorwa nemunin'ina wamai vangu. Ndasvika ku South Africa ndakaita lucky ndikasvikowana basa. Ndikatanga kuzvishandira. Amai vakaenda kumunhu wekumalawi ndokuuya nezvavakauya nazvo. Ndokunditi uya ndikutemere nyora kuitira kuti usajairirwa nevanhu uye paunofamba usabiro. Mushure mekunge ndanetsana nemumwe mukadzi aigara munharaunda mataigara. Asi chinondinetsa ndechekuti izvozvi ndikawana mukomana anondida hatisvitse 2 months. Ndinenge ndatorambana nemukomana uyu. Ndakambopindwa nemweya wokufara ndichichinjanisa varume kunge hembe. Ndikazoona kuti nzira yandakufamba nayo haina kumira musha. Iko zvino chero ndikawana mukomana anoda kundiroora. Ndinoramba kuti andiroore pasina kana 2 months. Handichazvinzwisisi kuti chingava chivi. Basa chairo handigarepo rinongopera from nowhere. Mari andobata handione chainoshanda. Chero ikawanda sei ndinongoona yapera. Please guys, help me, ndodiko veduenda tambura.